Mandichedza. Kwakanaka ere because ndichidziya zuva ndinanga richinaka saka ndikutya kuti ndogona kuzodzoka rapinda mumakore ndikazokundwa nemadzvinyu kudzirwa. Ndangoti naso ndikugadzirira something right. Oh, handike. Unoona Mbudziyadhura ndashanda tese zvakanaka. Ndizvo ini pandakashandawo namudhara akaba andipromise kuti imba ndakarora. Alright, saka mudawo mumwe room. Aiwa, zvizvo zvatokutaura panapa. Ende kuti iwewe mashandiro ataita tese zvakanaka. Ini ndochikugadzirira kako kachidimbo saka nhasi ndakutengera huku. Matengera huku iyo? Ikai, ndatoibika. Musaite mafanzizi. Andoni mafanzizi kana kuti mafanzizi. Ndizvo ndataura kazvimwe chete zvekungonakidza vanhu mahara. Nekuda kungondifadza. Kuendeketa kunakidza mahara. Iyo ukaona munhu apromiswa imba indotadziwa huku. Huku andinomira kana Gringo. Zvishuwa. Iyi huku iyi kuti paropiso. Aiwa, pandakubikira gulashi chai. Shuwa ndakutsvukira kwakaita. Ndiyako. Ini? Asi ndiri kurota awaka. Handisi. Ndiyako. So, sekuru zveshuwa-shuwa. Ndoidya iyi. Huku shamwari. Oh, okay. It's Mbudziyadhura, uri kuitira izvi muno? Wakatanga kupinda muno mukicheni rini?